Living Christ Deliverance Ministries. Delivering souls, delivering nations. Them from their hand and bestowed them in the house, and he let the men go, and they departed. But he went in and stood before his master, and Elisha said unto him, Whence comest thou, Gehazi? And he said, Thy servant went no whither. And he said unto him, Went not mine heart with thee when the men turned again from his chariot to meet thee? Is it a time to receive money, and time to receive garments, and oliveyards, and vineyards, and sheep, and oxen, and men servants, and maid servants? The leprosy therefore of Naaman shall cleave unto thee, and unto thy seed forever. When the men turned again from his chariot to meet thee, is it time to receive money, and to receive garments, and oliveyards, and vineyards, and maid servants? The leprosy therefore of Naaman shall cleave unto thee, and unto thy seed. And he went out of his presence, a leper as white as snow. Again, may God bless his word. Can you raise your right hand and allow me to pray? Heavenly Father, I thank you, I honor you, I glorify you this time. Yes, Lord. I thank you, Father, for allowing us to be in your presence today. Jesus. Lord, to feed our spirit from your word and also from your presence. Yes, Lord. Father, through this word, can you speak? May you speak to us. May you touch our lives. May you train our spirits, train our minds. Yes. Father, may you take us to another level of understanding and also serving you as your children. Yes, Lord. Yes, Lord, touch our lives. We know and we trust that you know each and every need that we want. Yes, Lord. And Father, you will grant us and bless us according to our desires. Yes, Lord. In the name of Jesus Christ. Father, I pray this morning. Yes, Lord. May this word, Father, bless us. Yes, Lord. Change our stories. Yes, Lord. In Jesus' mighty name, may the church of God shout, Amen. Amen. Shout a better amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Look at your neighbor and say, you are looking good. Is it corona that is making you lighter? Huh? Hallelujah. Amen. Some of you are getting stronger in this corona. Is it poverty that is making you that way? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Can you just smile in the house of God? Your face is just too much full of COVID. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I want to see the glory of God on your face, not the COVID-19. Hallelujah. Amen. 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 From the book of Kings here, I read from the 5th chapter, 2 Kings. As you go home, I want you to go and read from the beginning of this chapter, so that it can help you understand where we are going and where we are coming from. Hallelujah. Amen. Praise be to Jesus. Yes, Lord. I am going further and a little bit deeper on the subject of understanding the importance of the covering. Praise God. Amen. I mean, I've been blessed by the subject. I felt
it's very important, especially ndakanzwa kuti zvakanyanisa kutikoshera in the time that we are in. munguva ino yatiri. We have to know tinofanira kuziva how important makoshero the covering is. akaita chifukidziro. In the last two services, Sunday services, service maviri esvondo apfuura I was building my best ndakanga nchivaka nheyo yangu in line with understanding how important the covering is, marenge nekunzwisisa makoshero akaita and chifukidziro, also defining what the covering is, zvakare nekudzidzisa kuti chifukidziro chii, and how does the covering operate, zvakare chifukidziro chinoshanda sei, and how are you expected to continue unotarisirwa sei kuramba having the covering over your uine life. chifukidziro pamusoro peupenyu Praise hwako. be unto Jesus. Amen. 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 I want to speak to you. ndoda kutaura I nemi, want to hear you. ndoda kukunzwai. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. It's very important, church, zvakanyanisa kutikoshera kereke that we really know kuti tinyanise kuziva what the covering is. kuti chifukidziro chii. I said sometime ndakati imwe nguva last week, vhiki yapfuura speaking about the covering, tichitaura pamusoro pechifukidziro that there is a difference kuti pane musiyano in having a covering pakuve nechifukidziro and having a father. zvakare nekuva nababa. You can have a father unogona kuva nababa who can train you in the things of the Lord, anogona kukudzidzisa mune zvinhu but zvamwari without a covering. asi usina chifukidziro. Hallelujah. Amen. And I said it takes a special grace. kati zvinotora nyasha dzakasarudzika, It takes grace zvinotora nyasha for you to have a father and also have a covering. kuti uve nababa zvakare nechifukidziro. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The body of Christ muviri wajehovha has amassed a lot of fathers. vakaovana nababa vakawanda. Everyone is speaking of a spiritual father, munhu wese ari kutaura nezvababa but no one is speaking of a covering. asi hapana ari kutaura So nezvechifukidziro. having a father saka kuve nababa is now somebody is now common. zvave You zvakajairika. can have somebody who can indoctrinate you, grace you, unogona kuve nemunhu anogona kukudzidzisa, teach you the things of the kingdom, okudzidzisa zvinhu train you zveumambo, in the things of the kingdom, okudzidzisa mune zvinhu zveumambo, but you still need a covering. asi uchiri kuda chifukidziro. And why do you need a covering? seiko chida chifukidziro? Because a covering helps nekuti chifukidziro chinobatsira that even if you are being trained, kuti kunyange wakadzidziswa, even if you have been raised, kuti kunyange wakasimudzwa, there are issues of life. pane nyaya There dzeupenyu, are situations in life kune mamirire ezvinhu that muupenyu need a covering over your life. anoda chifukidziro pamusoro peupenyu hwako. I believe very much ndinotenda zvakanyanya that everyone kuti munhu wese munhu wese needs a covering anoda as chifukidziro much as they need a father. semadira anoita baba. Hallelujah. Amen. Am I speaking to somebody? ndikutaura here neumwe You munhu need a covering. da chifukidziro. Why? Because sei nekuti even if I train you, kunyange ndikakudzidzisa, even if I train you kunyange ndikakudzidzisa the things of the kingdom muzvinhu zveumambo or in any other art, kana kuti mune zvimamwe maitiro. hallelujah, Amen. hallelujah, Amen. there are situations in your life, kune mamirire ezvinhu muupenyu there is hwako, a time in your life pane nguva muupenyu hwako whereby yekuti the enemy can become and be above muvengi anogona kuuya ari pamusoro the skill that you have acquired. pegoneso yawave nayo. There are times whereby the enemy comes in like a flood. pane nguva dzekuti muvengi anouya There are times when the enemy becomes stronger, pane nguva dzekuti muvengi anoita kunge akasimba, because the enemy that we are fighting against, nekuti muvengi watiri kurwa naye, hallelujah, Amen, is not a man, haazi but munhu is a spirit. asi mweya. These are spirits mweya who are superior to men. ari pamusoro pevanhu, They are far intelligent, vane zivo yakatowanda more than an ordinary man. kupfuura munhu That's akajairika. why you need a covering. ndo paunoda chifukidziro, Because if you're a mortal man, nekuti kana uri munhu wenyama there are things that can overcome you. pane zvinhu zvinogona There are things kukukurira, that can overwhelm you. kune zvinhu zvinogona kukukurira. That's why you need a covering. ndosaka uchida chifukidziro. Some might ask me, vamwe kundibvunza, I've realized that so many people ndakasvika pakuona kuti vanhu vakawanda really end up vanosvika pakupedzisira not accomplishing
vasingapedze or getting to a place where God designated kana them kuti to. kusvika panzvimbo iyo Mwari akavati vasvike. Why? Because they trust in the knowledge Sei? Nekuti vanovimba nezivo that they have been given. yavakapiwa. They feel that they have been equipped enough. Vanonzwa kuti vakasimbiswa zvakakwana. You know, I have heard people say, Ndakanzwa vanhu vachiti I believe in the finished work of our Lord Jesus Christ. ndinotenda mubasa rakapera raishe That Jesu when Kristu. Jesus hung on the cross, he said, "It is Jesu finished. paakarembera pamuchinjikwa akati zvapera. It is finished. Zvapera. It is finished. Zvapera. Everything that I need is done. Zvese I zvapera. no longer have an enemy. Handisina I no muvengi. longer have a challenge. Handisina matambudziko. Because he conquered it all Nekuti on the cross. akazvikunda zvese pamuchinjikwa. Yes, he conquered all on the cross. Hongu akakunda zvose pamuchinjikwa. In line with your salvation. Marenge nekuponeswa kwako. He conquered everything. Akakunda zvese. Finished everything. Akapedza zvese. In line with you being reconciled back to God. Marenge newe kuti udzoswe kuna Mwari. Life after you have been reconciled with God. Asi upenyu wadzoserwa kuna Mwari. Hallelujah. Amen. It's another journey on its own. Ndeimwe nzira pachayo. Hallelujah. Amen. Getting into Canaan Kupinda muKenani could have been difficult. kwakange kwede kwakaoma. Yes, we celebrate us entering into Canaan. Tinofara kuti tapinda muKenani. But there is a life that you have to live in Canaan. Asi pane upenyu hwaunofana kurarama That muKenani. won't just happen because we have come into Canaan. Usingangoitsike nekuti wauya kuKenani. Can I break this thing down? Ndingazviputsira pasi here. Vangani vakamboenda kuJoni? How many went to South Africa? Vakamboshanda kuSouth vangani? How many went and worked in South If you Africa? all know about South Africa, Kana mchiziva nezvekusouth if Africa. you've once gone to South Africa, Kana wakamboenda kuSouth I remember Africa. there's a time that I went to work in South Africa. Ndinorangarira pane nguva yandakaenda kunoshanda kuSouth Africa. My mindset, the perspective that I had for South Pfungwa Africa, nemuono dzandaive nadzo dzekusouth what I Africa. thought about South Africa Zvandaifunga neSouth was that when Africa I crossed the border, ndezvekuti ndikangopfuura I'm going bhodha to pick runs on the road. ndichatanga kunhonga maranzi pasi. I'm going to enjoy life. Ndichatanga kufara I'll muupenyu. get to the supermarket and get everything that I want. And ndakapinda musupermarket ndotowana zvese zvandinoda. you know, I enjoy life. ndobva ndafara muupenyu. South Africa was my heaven. Saka South Africa rakanga riri denga In kwandiri. line with my mindset. That time. Marenge nepfungwa dzandaive nadzo When panguva I iyoyo. crossed over Saka ndakapfuura. Hallelujah. Amen. The border, Bhodha. my celebration was cut short Kufara kwangu kwakapfupikiswa. in less than a week. Vhiki risati rapfuura. I saw that there is nothing different here. Ndakaona kuti hapana chakasiyana kuno. Yes, the buildings are nice. Mabuildings akanaka. Yes, everything seems to be there in the supermarket. Zvinoita kunge zvirimo mumasupermarket. But now I still need to look for a job. Asi zvino ndichiri kufanira kutsvaga basa. I still need to work. Ndichiri kufanira kushanda. And I had to wake up, you know, during that time, you know, Panguva iyoyo munoziva I was a former soldier, a ndakambenge member. ndichiri musoja. Hallelujah. Amen. I knew that our parade was 8 o'clock. Ndaiziva kuti parade yedu 8 o'clock. So I knew that I could wake up at around 7:15. Saka ndaiziva ndogona kumuka kumakota pasi 7. Then pass by the shower. Ndobva ndapfuura nemushawa. Hallelujah. You don't bath, you just pass by. Haugezi unopfuura nemushawa. Hallelujah. Amen. Then you prepare for the parade. Wobva wagadzirira parade. You start work at 8 o'clock. Wobva watanga kushanda na8. But there I had to work at 5 o'clock. Asi koko ndaifanira kushanda na5. I had to wake up ndaifanira kumuka by 5. na5. Hallelujah. Amen. And to cut expenses, Kuti ndigure maexpense I had to walk ndaifanira kufamba a 20-kilometer journey 20 km journey just to avoid paying. kuti ndisabhadhare. Ndakaonda mugore iroro. In that year I became Hallelujah. Amen. But what I thought about South Africa Asi zvandaifunga neSouth Africa was not what I expected, what I saw. asisirizvo zvandakaona. What am I trying to say here? Ndikuedza kuti chiko pano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So many Christians Makristu akawanda have departed or have backslidden vabva from the kingdom of God kubva paumambo hwaMwari because of this mentality. nekuda kwepfungwa idzi. We all, when we came into the kingdom of God, Tese patakauya muumambo hwaMwari said that all things ndaifunga kuti zvinhu zvose will work for us. zvichatanga kutishandira. Yes, because maybe of the evangelists,
nevavhangeri Hallelujah. Because of the evangelists. pamwe nekuda kwavhangeri Will tell you that with God all things are possible. vaikuudza kuti namwari zvinhu zvose zvinogoneka. zvinoita chete. Your things will be well. Zvako zvinoita chete. Your things will be well. Ngati kufa nhasi. I'm saying from today, Zvatoita chete. your things will be well. Vanochinja upenyu hwako. God will change your life. Nhamo yapera. Your poverty has ended. Nhamo yapera. Poverty has ended. Maropafadzwa kuuya. Blessings are now. Maropafadzwa kutevera. Blessings are now following you. Hallelujah. Yes, Lord. And 2 weeks into your salvation, Vhiki mbiri wapinda mukuponeswa, things go down. zvinhu zvobva zvadzika pasi. Hallelujah. Amen. Situations and problems come one after the other. Mamiriro ezvinhu nematambudziko ouya achiteverana. Unozwa nhamo inoita kunge inodenana, so You inodaidzana know, problems seems like they are calling each other. uri kuchema imwe nhamo apa You are crying about this, all but there at the is same this and time. that. Zvese panguva imwe chete. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And as it continues, Pazvinoramba zvichiitika, unogona kuramba uchishinga, you might continue being strong. unogona uchibva muime service onoenda You might muime service come from this service and go to wana another service, mubhangera ripo futi. and you find the Usanyaperwa You say, iwe. don't be told. Usavharwa kumeso. First, Zvinonaka chete. it will be well with you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then there comes a time Panobva pazosvika nguva, wakuona kuti no. and when you say that, no, Why is it I'm still in the same? say Why do I feel as if I am now backward? zvakuita kunge ini ndakumashure. Am I not supposed to be ahead now? Sikufanira kunge ndamberi here. Why are things seeming to be more difficult now? Zvinhu sei zvakuita kunge zvakaoma. Hallelujah. Amen. What he did on the cross Zvavakaita pamuchinjikwa in you the right kwaive zvinhu zvokukutorera and kodzero the access into the house of God, into the kingdom of God. yekuti upinde muimba And muumambo now that waMwari. you're in the kingdom of God, Zvino nekuti wamuumambo it's waMwari, another journey that is starting from there going forward. kumwe kufamba kwakutangira kubva ipapo tichienda mberi. In the transition there, Zvino kubva chishanduko iyoyo, knowing the difference that I am now in, kuziva musiyano, A child of zvino God. ndamwana waMwari, I am no longer considered Handisiri as somebody who is, munhu ari who has received salvation. wakagamuchira kuponeswa. I now have to take my first step and go. Ndakufanira kutora tsoka yangu yekutanga njienda. That's why people miss it there. Ndipo vanhu pavanorasikirwa napo ipapo. People still want to cling to their salvation, Vanhu vachirida kubatirira muponeswa kwavo, also as a benefit to make sure that they prosper, they go zvakare on. segoneso yekuti vabudirire vaenderere mberi. And yet you have to understand that the Asi uchifanira kunzwisisa kuti different path altogether. pane That's kufamba kwakatosiyana, it's a different journey that you have to undertake. tori rwendo rwakatosiyana rwaunofanira kutofamba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Where we read here in the word of God, Kubva pataverenga pano mushoko raMwari, I believe if you really read the Bible ndinotenda kuti kana uchiverenga bhaibheri and follow my teachings, uchiteera dzidziso dzangu, I have preached so many times from the scripture. ndakaparidza kazhinji kubva kugwaro iri, We find the man of God Elisha. tinowana munhu waMwari Elisha He has got a servant ane muranda called Gehazi. ainzi Gehazi. This man called Gehazi Murume uyu ainzi Gehazi serves, or is a servant. He's serving the prophet. anoshumira muprofita. Hallelujah. Amen. And in the scenario here, mamamirire zvinhu pano we find him. tinomuwana Naaman had come, Namani akanga auya, and the prophet had ministered to Naaman. muprofita akanga ashumira kuna Namani. And now after the prophet had ministered, Pedza kushumira muprofita, Naaman Namani then offered things to the prophet. akabva apira zvinhu kumuprofita, And the prophet denied muprofita akazviramba the gifts that Naaman wanted to give him. zvipo izvo Namani zvaaida kumupa, And he released him. akabva amusiya taende. Hallelujah. Amen. And when Gehazi was observing this, Gehazi akatarisa izvi, he saw that this was not supposed to be so. akaona kuti izvi hazvina kufanira kunge zvakadai. There's something wrong with this thing. Pane zvisina kunaka pamamirire It's zvinhu. not this is not the order.
asiwo mamiriro ezvinhu. As I was asking the Spirit of God to teach me here, Pandaibvunza mweya mutsvene kuti why andidzidzise would pano, he have that perspective? seiko akanga ane muonero Why uyu, would he have that mindset? sei akanga aine pfungwa idzi. It is because Naaman, it is because Gehazi, so Yakanga iri nyaya yekuti Gehazi that one time saw akanga aona imwe nguva Elisha receiving gifts. Elisha achitora zvipo, He saw him receiving the gifts. akaona Elisha achitora zvipo, And when he received the gifts, paakatora zvipo, and now all of a sudden he doesn't receive the gifts of Naaman. kwayo parekedza kugamuchira zvipo zvaNamani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And now he's thinking that maybe the man of God here Akufunga kuti pamwe munhu waMwari pano has missed something here. ane zvaarasikirwa nazvo So pano, let me correct it. saka rega ndizvimise zvakanaka. Now, church, I want you to observe this. Saka kereke ndoda kuti muone izvi. The servant of God, the servant of the man of God, Elisha, Muranda wemunhu waMwari Elisha said to himself, akati kwaari, as the Lord liveth, saMwari zvaanorarama, let me go rega ndiende to this man kumurume uyu and receive what he wants to give. ndinogamuchira zvaari kuda kupa. So now he was doing this in the mindset that he is Saka doing it for waita God. zvinhu izvi ari mupfungwa achiri dzekuti ndiri kuzviitira Mwari, He is correcting ari kugadzirisa mistake that is happened before him. kutadza kwaitika pamberi pake. Am I speaking to somebody here? Ndikutaura here nemwe munhu pano. Hallelujah. Amen. He is believing in himself Ari kutenda maari that for surely I am correcting kuti zvedi ndiri kugadzirisa an anomaly here. zvisina kumira zvakanaka pano. Praise God. Amen. And as he goes Paanoenda to Naaman, kuna Namani, Naaman attends him Namani anobva ataura naye and he gives him the gifts. omupa zvipo zviya. Now because Gehazi saw that he cannot go with the presence or the offering of Naaman Zvino nekuti to the Gehazi prophet wakaona kuti haangaendi nezvipo zvaNamani kumuprofita before first communicating with the prophet. asati ataura nemuprofita, So he took the things and hid them akatora zvinhu zviya ndobva azviviga and then went to the prophet. akabva aenda kumuprofita. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then the prophet now said, Zvino muprofita achibva I'm ati, coming from Gehazi. uri kubva kuupi Gehazi? And Gehazi lied for the first time. Gehazi achibva anyepa pekutanga He says, "Oh, I did not go anyway." ati handina kwandaenda. Hallelujah. Amen. And the next thing Chinobva chatevera, the prophet says to him, muprofita obva ati kwaari, was in my spirit with you. kumweya wangu wanga usinewe here. And the Bible says, was in my heart Mamwe mabhaibheri anoti kumwoyo wangu with you when Naaman turned wanga usinewe here. Namani paatendeuka and spoke with you. akataura newe. And then the Bible tells us here Zvino bhaibheri rinotiudza pano that the prophet said, kuti muprofita akati, Gehazi, didn't you know? Gehazi, hauna kuziva here? Didn't you know Hauna kuziva here that this is not the time kuti iyi haiziriro nguva to receive? yekugamuchira? Isn't this is not the proper time? Iyi haiziriyo nguva. So now the man of God here understood that everything has to be done at a particular time. Saka munhu waMwari wainzwisisa pano kuti zvinhu zvese zvinofanira kuitwa nenguva. Everything that is done has to be done at a particular time that God allows. Zvese zvinoitika zvinofanira kuitika panguva iyo Mwari anozvitendera. And now, Zvino, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. amen. That is where my message is today. Ndipo pane mharidzo yangu nhasi. This man Murume uyu served the prophet, waishumira muprofita, access to learn from the prophet, waive negoneso yekudzidza kubva kumuprofita, access to get information waive negoneso yekuwana zivo that can better himself. kumuita kuti ave nani. You know, Gehazi was blessed. Gehazi wakanga akaropafadzwa. Hallelujah. Amen. The Bible tells us that one time Bhaibheri rinokutiudza kuti imwe nguva he had a taste wakanga akawana test of the covering that Elisha had upon
upon his life. yechifukidziro chaive naelisha pamusoro He peupenyu had an hwake experience wakava nekusangana to see for sure that he is zvekuona zvechokwadi kuti under a ari covering. pasi pechifukidziro. The Bible says one time bhaibheri rinoti imwe nguva the Philistines had encamped around vafiristia where they were. vakaungana muguta yavakanga vari. And when you woke up in the morning, vaakamuka he mangwanani saw soldiers around the city. aona masoja He akakomberedza went guta straight to Elisha akaenda kunanga kune and said, muprofita Master, wake up. akati mkurumukai, Don't you see that the enemy has encamped around us? hamusi kuona kuti muvengi wachotikomberedza. And then Elisha said, elisha akati fear not, usatye, fear not. usatye. But now because Gehazi, asi nekuti gehazi fear needed a physical kutya kwake kwaida zvepanyama, testimony to appease it. uchapupu hwepanyama kuti hunyarare. Elisha had to pray for him elisha waifanira that kutomunamatira his eyes be opened kuti maziso ake avhurike to see kuti aone the armies of heaven hondo yedenga that were around the city. akanga akakomberedza guta. Elisha says those that are with us elisha akati vanesu are more than those that are against us. akawanda kupfuura avo vari kutirwisa. He revealed the covering wakazarura that chifukidziro they had. zvavakanga vainacho. Elisha revealed wakazarura the magnitude, kukura, the grace nyasha of the covering that was upon him. dzechifukidziro dzakanga dziri pamusoro pake. The heavens denga were guarding them. akanga dzakavachengetedza. And having experienced that, zvino asangana naizvozvo he had the covering upon his life. aive nechifukidziro pamusoro He peupenyu knew hwake. that he was heavily defended. waiziva kuti unochengetedzwa nedenga. Hallelujah. Amen. Because of the covering of the man of God. nekuda kwechifukidziro chemunhu wamwari. But he did not know asi haana kuziva how to discern the time kuziva nguva walking with the servant of God. famba nemunhu He wamwari. did not know how to serve at a particular time. haana kuziva kuti oshumira sei He did panguva not iyi. know how to operate under a covering. haana kuziva mashandiro pasi pechifukidziro. Am I talking to somebody here? Amen. Am I speaking to somebody here? taurere nemwe munhu Are you pano. hearing me, church? uri kundinzwa here If you kereke? hear me, shout amen. chindinzwa iti amen. You can receive the blessing of a covering unogona kugamuchira chipo chechifukidziro and die poor. wobva wafa uri murombo. You can receive and have a covering. unogona kugamuchira wore And as long nechifukidziro. as you do not know how to serve under a covering, usingazviti woshanda sei pasi pechifukidziro. you die an ordinary man. unofa uri munhu njee. And yet, asi you are at a uri position. panzvimbo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Whereby yekuti you can benefit even more than the covering. unogona kutowana kupfuura chifukidziro. So there is an art, there is saka pane a way maitiro, pane nzira we have to learn to serve under a covering. tinofanira kudzidza kushanda tiri pasi pechifukidziro. Hallelujah. Amen. Am I speaking to somebody here? Amen. Hallelujah. Amen. You can have the taste of the covering unogona kumbove netesta covering and miss the blessing. worasikirwa neropafadzo. Is there anyone hearing me here? I know I'm speaking to some people here. ndinoziva ndiri kutaura nevamwe vanhu pano. Hallelujah. Amen. Wachengetedzwa paCovid. You have been kept in COVID-19. Chimbofunza mwana basati pakuti wakapedzisira kuviga vanhu munhu wekumba kwenyu. Ask the person next to you and say, when last did you bury someone in your Mese makachengetedzwa, mese you are all of you under you the have been covering. kept pasi pechifukidziro. Hallelujah. Amen. But is the covering enough asi chifukidziro chakakwanira here for your daily life? kuti upenyu hwako urarame zuve nezuva? Are you satisfied wakakwanirwa here by the covering, by the way you are saved, by you just being under the covering nekungova pasi pechifukidziro and not benefiting blessings of that can come under the covering? usingave neropafadzo dzinouya uri pasi pechifukidziro. My God. Yes, Lord.
Am I speaking to somebody here? ndikutaurira nemwe munhu pano. Bible speaks of Obed-Edom. bhaibheri rinotaura pamusoro paobed-edom. This man murume uyu received the ark of the covenant, unogamuchira areka yesungano, and it became a covering in his house saka chava chifukidziro mumba for make 3 months, kwemwedzi mitatu, 90 days. mazuva 90. Hallelujah. Amen. Everything zvese to anything that was under, that was in his house, zvese zvakanga zviri mumba make was blessed. zvakanga zvakaropafadzwa. When he received the ark of the covenant, paakagamuchira areka yesungano, life changed. upenyu hwake He hwakashanduka. was blessed, and in 90 days people saw a visible person. akaropafadzwa mazuva 90 vanhu vakaona ropafadzo inoonekwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There is something that people miss. pane chimwe chinhu chekuti vanhu vanorasikirwa nacho. Hallelujah. Amen. People think that when you have got the covering, the covering is the one is supposed to give you vanhu vanofungidzira kuti kana uri pasi pechifukidziro, chifukidziro ndicho chinofanira everything that you need. No, there is zvese zvaunoda. a way that you serve under that pane covering nzira yaunoshanda uri that pasi can produce pechifukidziro results. chinogona kuburitsira The maresults. covering can only defend you, chifukidziro chinogona just ngokuchengetedza as you are defended right now. songochengetedzwa It can protect you. inogona It kuchengetedza, can keep you alive. kuchengetedza uri mupenyu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But sina kumira mushi. But things not being well. Lazarus was a friend of Jesus, wakanga ari shamwari yajesu, but he died a poor man. asi wakafa ari munhu murombo. Only what Jesus did for him was to recover him, to bring him back from the dead. chete jesu chaakamuitira ndechekumudzosa kubva kuvafa. He never brought him back and he became rich. haana kumudzosa akabva ava munhu mupfumi. I know that this one you will look down. You will look down. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There's nothing that we have heard about Lazarus except that he was risen from the dead. hapana chimwe chatakambonzwa pamusoro paLazarus kunze kwokuti akamutswa kubva kuvafa. And yet he was a friend of Jesus. asi akanga ari shamwari yajesu. Peter anoshumira ministers to Jesus. And I believe this crossed his mind. ndinotenda kuti izvi zvakapfuura nemupfungwa dzake, If I have left everything kuti kana ndakasiya zvose and followed Jesus, ndikatevera jesu, there has to be a reward panofanira kuve nezvandichapiwawo for doing this. wekuti ndiite izvi. And he went to Jesus and asked, akabva aenda kuna jesu akabvunza, he said, Jesus, akati jesu, tichawaneiko? what shall we get? Kwende kudenga, aiwa, Not in tichawaneiko? heaven. What will we Nokuti get? takasiya zvese Because we have left everything tikakuteverai. and we have followed you. And Jesus answered him, jesu akamupindura and he said, in this lifetime, akati muupenyu huno, anyone that has left chero everything, ani akasiya zvese, anyone that has served me, chero ani will akandishumira, receive 100-fold. uchawana zvakapetwa kazana In this life, muupenyu huno. listen church, not in heaven, in this kwete life, kudenga muupenyu not a huno, 7-fold, kwete 7-fold, not a 14-fold, kwete 14-fold, but 100-fold. si zvakapetwa kazana. How do you get that 100-fold? unowana sei zvakapetwa How do kazana? you get that? unowana sei? Where we should, oh my God, that's where you should get information. unofanira kuwana Where you zivo, are supposed to be taught. wapatofanira kudzidziswa. How do you get the 100-fold? tinowana sei zvakapetwa kazana? But we only focus on the things that asi tinongosimbirira chete zvinhu are not important. zvisina kukosha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The covering we have, chifukidziro we nacho have to maintain it. We have to unofanira kuchichengetedza, unofanira kuzivisa thank God for it. wotenda mwari nekuda But kwacho. there is a way that you have to be able to operate asi under pane it. nzira yaunofanira kugona kushanda uri
pasi payo. There is a way that when we serve God under the covering, Nzira yekuti ukashumira Mwari uri pasi we have to receive 100-fold. unofanira kuwana zvakapedzwa What is it that kasana. you're supposed to do? Ndiko zvaunofanira When kuita. you receive the 100-fold, Unowana zvinhu zvakapedzwa kasana. am I speaking to somebody here? Ndikutaura here nemwe munhu pano. Shout, I hear you. Ichi ndiri kukunzwai. Shout, I hear you. Ichi ndiri kukunzwai. As a pastor, training pastor, Training pastor. speaking to you, Yes. Chitaura neni. I always like to exemplify with somebody who's next to me. Ndinoda kuenzanisa nemunhu ari padyo neni. There is so much that you're expecting God to do for you. Pane zvakawanda zvandiri kutarisira kuti Mwari vandiitire. You have recognized the covering upon your life. Ndakaona chifukidziro pamusoro peupenyu hwangu. But now, Asi zvino as much as you want things under the covering, sezvaunoda zvinhu pasi as you pechifukidziro, want things in your life under the covering, sezvaunoda zvinhu muupenyu hwako what pasi have you pechifukidziro, done? wakaitei? What are you how are you serving Uri kushumira sei so as to receive the reward kuti uwane zvinowanikwa under the covering? pasi pechifukidziro? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo pane chokwadi chese ipapa. This is where the whole truth is, right here. Ndo patinosiyaniswa ipapa. That is where we are differentiated. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And it's not God's problem. Harisi dambudziko raMwari. God has placed you in the kitchen Mwari wakuisa mukitchen so as to speak. sematauriro. And the kitchen is full of food. Mukitchen makazara chikafu. But if you choose to neglect Asi ukasarudza kusiya and expect the pot wotarisira poto go on its own upon the stove, kuti iende yoga pamusoro pechitofu, expect the cabbage to cut itself, wotarisira cabbage kuti expect the richeke, bread to butter itself. wotarisira chingwa kuti chizore, When you are seated, iwe wakagara. it has been a struggle for God to get you inside the kingdom, to get you in the kingdom. Kuna Mwari kuti akupinze muumambo. It has been a struggle. Anga iri hondo. Some of you don't know this. Vamwe venyu hamuzivi How much God went through. Mwari zvaakasangana nazvo. How much he went through Mwari zvaakasangana nazvo for you to be found in the house of God. kuti iwe uwanikwe muimba For you yaMwari, to know of God. kuti iwe uzive nezvaMwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tarisa mna paside pakuti wakatende ukasevere wewe. Ask the person next to you, did you repent? Wakambozifunga ero chicha kanyazoitika. Did you ever think about what really happened? Kuni vamphana va vazhinji venyu makato invitewa kuya ku church nevanhu vasisiri pano. There are some of you, most of you were invited by people who are no longer here. Can I put it in good English? Handizviise muchirungu Or clear chakanaka English? kana kuti chirungu chiri pachena. Mwari akatuma vasirivo kuti God sent those vasina that, kukodzera kuti iwo wane nguva those that yekuzvipinda are not mbeyama. worthy, so that you might find time to come into the house. Mwari akatuma vanhu vaitoda kuti dai vawana mukana waunawo iwewe but vakashaya nekuti havana kuwana Sent nyasha people because dzakapiwa iwewe. they did not have the grace that you were given to be here. Ndaibvunza mweya mutsvene komo I was asking the Holy wai Spirit, vanhu vechingodonhedzwa nezvinhu zvisina nebasa rezvikwanisina mweya mutsvene why do aiwa people go down? kana pasina nyasha If there is no grace pamusoro pako unogona kudonhedzwa upon your nezvisina nebasa life, you rese. can fall with these small things. Una ndikutaura naye pano. Is there anyone I'm speaking to here? Una ndikutaura naye pano. Is there anyone I'm speaking to here? Une vamwe vanhu vakabva muimba yaMwari vakabva mupresence There are yaMwari. some people who came out of the presence of God Nokuti angonzi futseke. because they were Futseke chete. because they were cursed. Futseke chete. They were cursed. Tanchagwa. Vamwe vakatadza kuya kuchechi kuti kuchechi kuya. Some failed to come to church because Havana kushanyirwa kumba kwavo. they were not visited at home. Chechi kuya kuna rudo. In that church there is no love. Akatonzwa kuti ireason yekutoti And he felt that this is a reason that I should no longer go there. nokuti Because hauna kushanyirwa you were not visited. wototi denga hapana You otodzokera say there kubhawa. is no heaven and you go back to the bar. Kune vakatodzokera kubhawa chaiko nokuti There are some that went back to
to the bar because there was lockdown. Vakarambidzwa kuenda kuchechi. Because they were stopped to go to church. Vakatoti Mwari wacho atovhara. And they said the court is now closed. Am I preaching to somebody here? Am I talking to somebody here? Shout amen if you're hearing me. Some came out of the presence from the grace of God that is like this. Because he heard that they spoke about him when there was no church. But in that church they gossip. I don't go to such a church. But you are still here. You are here. Because you saw the value beyond what the enemy was throwing. What he has met, but you have continued and stayed here because of the grace. Hallelujah. Amen. No, we are now in the presence. You are now in the kingdom of God now. You still think that God will continue? When he has finished his part. My part I have finished. It's now up to you. You have to learn how to serve. There is service that produces results. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Spirit of God told me. He said you should know that in the kingdom of God there are deep things that are revealed to those that want to go deep in the things of God. Hallelujah. Amen. There are some of us here who think that they're doing a lot for God by coming to the house of God every Sunday and lifting up your hands, worshiping God, praising God, teaching, speaking about God, witnessing about God. Hallelujah. Amen. That's what I call general assignments. In the Bible here there is the Great Commission that everyone is taking as the foundation of ministry. Everyone, even today, there's no one that can argue with you or trouble you. If you say I was sent, I've been told. Over a scripture, go into the ends of the world and open the scripture and say and preach the gospel. Pray for this. You can. There's no one that will agree. And that's a general assignment. It's every man's mandate to go and preach the gospel. It's a general assignment. That's why we tell you I'm not the one who's supposed to preach. You have a right, you have got a mandate to preach because this was given to everyone. Hallelujah. Yes. It's a general assignment. Worshipping God is a general assignment. Hallelujah. Amen. God created you for a worship. It's an assignment for everyone. Let everything that has got breath praise God. General assignment. Hallelujah. Amen. But now, when you matured, and you now crave for deep things for God, you have to know that if there is a general assignment, there is a special assignment. As much as there is a general blessing, there is also a special blessing. Am I preaching to somebody here? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If you want God to take you
kana uchida kuti Mwari akutore further, aende mberi newo, if you want God to reward you more, kana uchida kuti Mwari akupewo you zvakawedzerwa, must get out of the general assignment. unofanira kubuda mune zvakajairika. The church of God is slowly growing, is slowly going forward. Kereke yaMwari iri kukura mbijana We have mbijana. got so many people who are on the general Nekuti dimension. tine vanhu vakawandisa vari pane zvemunhu wese. Tese pa- Go to every church, Enda kukereke ipi neipi, go to every religious organization. enda kune vapi nevapanoita nezvekereke, There is praise, there is worship, kune kurumbidza, there is testimonies, kune kunamata, There is kune matestimony, there is the preaching of the word. kune kuparidzwa kweshoko. And if you go to every church Ukaenda kukereke and ipi you find neipi, that, naizvozvo and all of us that are doing, we are expecting God to bless us tese tikuita izvozvo takatarisira Mwari kuti atiropafadze immeasurably zvakapfuura, beyond our expectations, zvakapfuura zvatiri kutarisira, and that you are doing what everyone else is doing. asi tichiita zviri kuitwa nemunhu wese. God will bless you according to Mwari anokuropafadza the level maringe nechiyero of assignments that you are doing. chebasa raukuita. Hallelujah. Amen. Am I speaking to somebody here? Ndikutaura here nemwe munhu pano, If you read in the word of God, ukaverenga mushoko raMwari you will hear in the book of Acts, uchanzwa mubhuku ramabasa avapostora, Philip went to a certain city and preached. akaenda kune rimwe guta akaparidza. As he preached there, he preached Paiparidza ikoko akaparidza salvation, kuponeswa, and people received salvation, vanhu vakagamuchira kuponeswa, and taught them about the baptism of John, akadzidzisa pamusoro pekubhabhatidzwa kwaJohani, and they received the baptism of John, vakagamuchira kubhabhatidzwa kwaJohani, and they were happy. vakabva vafara. For sure, they are now in the kingdom now. Vari muumambo. But Peter went to that place Asi Peter akaenda zvakare kunzvimbo iyoyo and asked them, akavabvunza, have you received salvation? makagamuchira here And they kuponeswa? said, yes. Philip preached to us. Vakati hongu, Filipo wakatiparidzira. And he then asked them that, have you received the Spirit of God? Akabva abvunza kuti makagamuchira here mweya mutsvene? And he said, no, we received the baptism of John. Akati The kwete water baptism. takagamuchira kubhabhatidzwa kwaJohani. And then he said, nemvura. you have to receive the Spirit of God. Akati munofanira kugamuchira mweya mutsvene. That's another level. Nechimwe chero. Hallelujah. Amen. But if Peter had not gone there, Asi dai Peter vakanga asina kuenda ikoko, they were going to remain with the baptism of John. vaide vakaramba vaine kubhabhatidzwa And kwaJohani, yet the Holy Spirit had come down. asi mweya mutsvene vakanga adzika pasi. They would have remained in that same level. Vaide vakaramba vari panzvimbo imwe chete, And yet there was a better place, asi kwaine nzvimbo iri nani, a better gift. kwaine chipo chiri nani. And when he had preached, they received the Spirit of God. Vaakaparidza vakagamuchira mweya waMwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There are so many people here who are so eager. Kune vanhu vakawanda vakatarisira. There is a scripture that we often quote as men of Gwaro God. ratinowanzokubata sevanhu vaMwari. It says nature is eagerly awaiting Noti the necha yakamirira manifestations of the sons of God. kuonekwa kwevana vaMwari. Nature Nature is eagerly waiting. ichiri yakamirira. Saka uchipinza tisachaparidza. Because that we have not yet preached. Can I this nature, we are trying to say we are involving that trees are expecting to see the real sons. Kutaura kuti miti yakatarisira kuona vana Trees vechokwadi. are waiting for the gospel for them. Miti yakamirirawo mharidzo yavo. Makomo ari kumirira kunzwa vhangeri ravo. The mountains are waiting for their evangelism. Tiparidzira vanhu. And we are still preaching to people. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And as long as we have that in mind, as long as we know Kana tichiri neizvozvo that mupfungwa, level, we can never get to that level up until we understand hatisviki pachiyero ichocho kusvika tanzwisisa that we have to graduate from general assignments kuti tinofanira kufura special assignments of pamabasa God. akajarika tichipinda mabasa akasarudzika Mwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Am I speaking to somebody here? Taura here nemwe munhu pano. What are the special assignments of God?
basa akasarudzika Mwari. What is it you're supposed to do Zvii zvaunofanira kuita when you are serving God under a covering? kana uchishumira Mwari uri pasi You have to pechifukidziro. know that God, Unofanira kuziva kuti Mwari, hallelujah, amen, beyond the preaching, tapfuura kuparidza, beyond the worshiping, tapfuura kumunamata, has got assignments ane mabasa that He wants them to be fulfilled. anoda kuti azadziswe. Right. Let me be practical. Rega nditaure zvinhu zvinoitika. Let me go down. Rega ndidzike pasi. I have prayed for you. Ambokunamatira. You are a son, you are a child under this ministry. Ndiri mwana pasi peushumiri huno. I have prayed for you. Akunamatira. And now, because I've prayed for you, Zvino nekuti ndakakunamatira. you have received salvation, you now serve God. Wakagamuchira kuponeswa wakushumira Mwari. And you have gone even further to address the issues that are happening in your Wakaenda life. mberi ukatogadzira nyaya dziri muupenyu hwako. The grace under this covering is Nyasha dziri pasi pechifukidziro dzakasvika. problems in your life, Matambudziko ari where muupenyu. they are coming from. Kwari kubva. And the Spirit of God is working Mweya waMwari ukushanda to make sure that kuona kuti what the enemy is doing zvikuitwa nemuvengi does not fulfill its purpose. hazvizadzikisike. The Spirit of God is working Mweya waMwari ukushanda to change your life. kushandira upenyu. You are now where you are Pandiri because of the work of the Spirit. nekuda kwebasa ramweya mutsvene. You are delivered. Adzikinurwa. But is the war over? Asi hondo yakapera here? Your deliverance Dzikinuro maybe came yakauya pamwe 2 weeks after you received Jesus. mavhiki maviri the same day. kana kuti pazuva rimwe But chete. yes, the enemy Asi muvengi left you alone. akusiya uri wege. So now the assignment that is there, Saka zvino basa riripo beyond your salvation, kupfuura kuponeswa, beyond your worshiping, kupfuura kumunamata is to kwako, address the enemy. kugadzirisa mbeu. Look at what the enemy is trying to do. Isa zviri kuda kuitwa nemuvengi. Make sure Ona kuti that the enemy does not fulfill his purpose. muvengi hazadzise basa rake. Am I talking to somebody here? Ndikutaura here nemumwe munhu Am pano. I speaking to somebody here? Ndikutaura here nemumwe munhu pano. As long as the enemy will keep fighting you, Kana muvengi achiramba achikurwisa, which means God will release an assignment to make sure that you are protected. zvino Mwari anoburutsa basa kuti urambe wakachengetedzwa. Aya. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Going into the scriptures, Tipinda mukati memagwaro. the Bible tells us, Bhaibheri rinotiudza. hallelujah, Amen. hallelujah, Amen. that when David Kuti apo Dhavhidha went or sinned against God, paakatadzira Mwari, God had called him, God had anointed him, Mwari akanga amudana, Mwari akanga amuzodza apa kuIsraeri. he had given him Israel to be a king over. Akanga apa Israeri kuti ave mambo pamusoro payo. But the enemy did not leave him just because he had been ordained a king. Asi muvengi haana kumusiya nekuti ava mambo. God had to lift up or release an Waifanira assignment, kusimudza oburutsa basa, release an assignment oburutsa basa to preserve David rekuchengetedza Dhavhidha while he was the king. achiri mambo. And that assignment was never known Basa iroro by rinambozikanwa everyone. nemunhu wese. But Asi David came to know Dhavhidha wakasvika pakuziva at a later stage when the assignment panguva revealed yapfuura itself. basa parakazviratidza. No one could go to David Hapana aigona kuenda kuna Dhavhidha and rebuke David. oudza Dhavhidha kuti zvavaita zvisizvo. All people knew that David Vanhu vose vaiziva kuti Dhavhidha was a servant of God. wakanga ari munhu waMwari. But now God had a special assignment. Asi Mwari wakanga aine basa He rakasarudzika. sent a man to go to David Akatumira murume kuti aende kuna Dhavhidha and be able to penetrate the wisdom oenda onopfunjere and speak to David otaura naDhavhidha to repentance. kuti adzokere atendeuke zvakare. The Bible speaks of this man Bhaibheri rinotaura nezvemurume uyu called Nathan. ainzi Nathani. He was a prophet, Akanga ari muprofita, not to nations, kwete kumunyika, but a prophet to David. asi muprofita kuna Dhavhidha. And no one Hapana knows about Nathan. anoziva nezvaNathani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Except David himself. Kunze kwaDhavhidha pachake He was a special assignment. akanga ari basa rakasarudzika.
that made David be able to be seen rakaita kuti Davhidha aonekwe as the servant of God, semunhu waMwari, the rightful king. mambo chaiye. If we are speaking of assignments, Kana tichitaura nezvemabasa, we are speaking of things that are in the heart of God, tikutaura zvinhu zviri mumwoyo maMwari, that God wants them to be done right now Mwari zvaanoda kuti zviitwe izvozvi for a reason that God knows is for the best. nechikonzero Mwari chaanoziva kuti zvakanakira izvozvo. And people don't understand that sometimes God Vanhu vanzwisisa dzimwe nguva Mwari might need something to be done right now anogona kuda kuti zvimwe zvinhu zviitike ipapo ipapo, that can benefit the people for the next 30 years. zvinogona kuita kuti vanhu vabatsirike kwamakore 30 achauya. Let me speak to somebody here. taurire nemwe munhu pano, A nation can be preserved nyika inogona kuchengetedzwa not only by a general assignment but a special assignment. basa rakajairika but nebasa rakasarudzika. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Miriam, it was an assignment that God gave to Miriam rakanga riri basa rakapiwa Miriam, that gave her the boldness to take the child rakapa Moses, goneso rekutora mwana Mozisi and run with him omhanya and naye hide him in the water. onomuviga mvura. Am I speaking to somebody? ndikutaurire nemwe munhu pano. Hallelujah. Amen. She could have been killed. waide wakaurawa, She could have been caught. waide wakabatwa, But God, asi Mwari because he had released and given her the grace to fulfill the assignment, nyasha kuti apedze basa. no one knew about that except the family of Moses. hapana iziva nezvaizvozvo kunze kwemhuri yaMozisi. But if Moses was to be killed, asi dai Mozisi wakaurawa, Israel wasn't going to be delivered. Israeri yakanga isingadzikinurwi. Am I preaching to somebody here? ndikuparidzira mumwe munhu here pano, Am I talking to somebody here? ndikutaurire nemwe munhu pano. You can never haugoni expect a better blessing, kutarisira ropafadzo iri dani, a greater blessing, ropafadzo yakakura, if you only align yourself with doing the general assignment. ukangozviisa mumutsetse nekuita basa rakajairika. If you worship God in a general way, kana uchinamata Mwari nenzira God yakajairika, will bless you according to how all these people are worshiping. Mwari anokuropafadza marenge nevanhu vose manamatiro avari kuita. Am I talking to somebody here? Amen. Rahab, I don't know how God selects people. handizivi kuti Mwari anosarudza sei vanhu. To me, it hit me hard because I got the revelation that kwandiri zvakandirova zvakanyanya nekuti ndakaona zizariro kuti mabasa akasarudzika, a special assignment is not given to a special somebody. basa rakasarudzika ripiwe kune munhu akasarudzika, It is given to he who avails himself for it. rinopiwa kune uyo anozvipira kubasa racho. The spies get into the city of Jericho. maspies akapinda muguta reJeriko. Hallelujah. And amongst everyone, pakati pevanhu vose it was Rahab who took them in. wakanga ari Rahab chete akavatora akavapinza mukati. She hid them wakavaviga and lied to the authorities. akanyepera vakuru. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And the Bible tells us that it was known in the city that Israel is coming. rinotaura kuti zvaizikamwa muguta kuti Israeri kuuya. It wasn't something that was a secret that Israel was coming to zvakanga Jericho. zvisiri zvakavanzika kuti Israeri iri kuuya kuJeriko. But she took the sacrifice, she took the offer, asi she accommodated. wakavatora akavachengeta. And by reason of that, nechikonzero cheizvozvo the Bible says bhaibheri rinoti she was not killed haana kuurawa. when the walls of Jericho came down. apo madziro Her eJeriko life paakadonha, was spared. upenyu hwake hwakachengetedzwa. Am I speaking to somebody here? kutaura here nemwe munhu pano. Hallelujah. Amen. So if you want God to move, saka kana udati Mwari afambe, change your life, ashandire upenyu hwako, bless you beyond measure, akuropafadze zvakapfuura, you have to seek for special assignments. unofanira kutsvaga basa rakasarudzika. What is it that everyone is not doing chiko chisiri kuitwa nemunhu wese that God wants to be done? icho chinodiwa naMwari kuti chiitwe. Wakambozvifunza here izvozvo? Have you ever asked yourself that question? What is it that God
chiko icho Mwari wants to be done right now. chanoda kuti chiitwe izvezvi. Ndomura kuvunza tipi. Chicho Jesus. kuitwa na Mwari izvezvi. Izvezvi so. What I want God to do Izvezvi so. right now, Izvezvi so. antsvaga musikana. Ayayaya karava santo. Zipa. Yando bakaya. Unoziva kuti kune munhu izvezvi wauri kuda izvozvo, kune munhu ane assignment yokuti tikwanise kuzwana izvozvo. Akatozodzerwa izvozvo. Unoziva? I don't know. Huh? I didn't know. Utindi no. Yes. Wanga uchitsvaga, wanga uchishanda kune munhu akatotuma kuti azvishande izvozvo. But ndekuti auna kuzvitsvaga, haukazvizivi. Jesus. Uzone? Yes. Kune vari kuvhima. There are those that are hunting. Vasina, they don't have the armor or the armament to do, or the weapons to. Who don't have the armor kana kuti izvo zvombo zvekuvhimisa. Uri kutovhima bo uri paHwange National Park kusina kana futi yacho. You are hunting in Hwange National Park and you don't have a gun. And the end result is that you can take what can. Magumo ndekuti unogona kuzotora zvinokuuraya. But there are those that were trained for that. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saka iwewe mnamato wako unofa kuva kuti Mwari. So my prayer should be that God, Ndinoziva kuti munoziva kuti ndiri kutsvaga musikana. I know that you know that I'm looking for you. Asi Mwari iye wamakasimudza kuti iye. But God, that you, Andibatsire kuziva who do you raise, so kuti that I know the woman that I'm supposed to take, who is it? the Bible says blessed Bible not a akaropafadzwa man that finds. uyo unowana anowana, Which means there is the searching part. saka zvinoreva kuti pane kutsvaga. And that statement is spoken as a question. Kuti Kutaura ikoko kunotaurwa semubvunzo. unenge wakaropafadzwa kana That ukawana. you'll be blessed if you find. Hausukundinzwa. You are not hearing me. You blessed is a man Akaropafadzwa murume that finds a good wife. anowana mukadzi Not akanaka. that has a good wife. Kwete anaye He who finds. anowana. Saka pakufinda apa pakutsvaga In finding, pane basa. in looking, there is a work. You can look and not find. Wawona kutsvaga ushayiwa Using your own. ushandisa work. Breeding yako. Yes. Eh? Yes. Iwe uri kutsvaga zvakadini? Handi kutsvaga. Zvakadini? Zvine chekuita naMwari anobva kuna Mwari. Kune mepa usada kunyepa. Jesus. Akauya pane ziso re1 riri 1 apa. Panozonetsa manje. Kunzwona ka. Yes. Saka tinota ane ziso 1 ngaye pa side. Yes. Chirema pa side. Yes. Anditi Yes. dwafu pa side. Yes. Anditi Eh. anenge ari muhombe kwauri pa side. Yes. Saka imepu yese iyo. Yes. It's a map. Iri Jesus. mepu ya uri kutsvaga. And this is a map that I'm looking. But haina specific But- 6-figure grid reference. It has no specific reference. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Asi kuna anotoziva But there's someone that knows, nokuti ndozvo akazodzerwa. because that is what he was anointed for. Kuna ane special assignment iyoyo. There is someone who has that special assignment. So what makes it easier for you is to know, Saka zvinokuitira kuti zvikuitire nyore kuziva. is to pray that God gives you the revelation to know where Kunamata kuti Mwari akuwanise chizaruriro. you can have somebody who's specially assigned. Unogona kuwana munhu ane basa rakasarudzika. Ukatsvaga wega. If you look on your own, Paul says Paul anoti the heart of a man is deceived moyo munhu unonyeperwa because it desires things that it cannot find. nekuti unoda zvinhu zvausiri kuwana. Saka paunotsvaga nemwoyo wako wagara wakarasika nokuti kutsvaga zvinhu zvisiri ukushete. So when you look with your heart, you are following with your heart, and you are looking for someone that you know, something that you will not find. Am I talking to somebody here? Taura here nemwe munhu pano. Shout amen. Amen. Hallelujah. Amen. So when you get somebody, Saka ukaona munhu, vakomana muverengi bhaibheri. please don't read the Bible. Abraham Abraham, aona kuti Isaac akura. when he had seen that Isaac is now grown, Ndiye akatoti aiwa Isaac, he is the one that said, Isaac, tsvagirei mukadzi. look for a wife for Isaac.
Release assignment, confirm assignment, and the person He confirmed the assignment. The wife was released. basa rekuti munhu atsvagiwe mukadzi riburudzwa. Isaac anakubuda kudai bhobo ni mkwaida kuno. Isaac did not come out and say, I'm now looking. Hallelujah. Amen. Kwakatumwa a servant. There was a servant that was sent. And the servant was sent to a particular place. Muranda akatumwa kune imwe nzvimbo. Because the servant was anointed. He knew Nekuti muranda that the God akanga of Abraham. waiziva kuti Mwari waAbrahama Akamurasisi. will not make him, Akati not mislead him. And he said, the first kuuya panapa patsime to come here this well, wekutanga ngave iye. the first to come at this well, let No, you take the one. You take that scripture very likely. tora gwara iroro zvinyore. Kuti vaenda kunochera mvura vese vakatomiswa naMwari. That everyone that was supposed to go and take water, God made them stop. Kune vakatoblokwa muroad. There were some that were blocked on the Kune road. vakatorasika tsime. There were some that were lost the Kune road. vamwe padhuze kunowana kuno vakatochinjwa There direction. were some that changed direction, Kuti iye wacho anodiwa ave iye anosvika. so that the one that is needed will arrive at the place. Nokuti akapiwa assignment iyo angataura. Because the one that was given that assignment had spoken a word. Am I speaking to somebody here? Ndikutaura here nemumwe munhu pano. Hallelujah. Amen. Are you getting it? Yes. Now, Zvino, Africa, when she arrived, munamato angosungoriti anofa kungotanga anofa kusvika panzvimbo. the prayer was not just must arrive at that place. Dambudziko rekuti munonamata kuti anongouya kuchechi chete as long as chifita chete right. As long as if she fits and she comes to church, Akangouya kuliving Christ chete comes to live in Christ. baba changopedzera naye I know that. mwe right. My father will finish with him in the spirit. Aiwa asi vanongosvika patsime chete. No, it's not the one that has Akasvika said the word. patsime ngaute kuti adirire mvura makamera When she angu said the word, ashande. let her work. Imimi chete mungamona kuti pfeku chete right. See her coming to church, say it's now well. Kana angouya kuliving Christ Come to live in Christ, it's now well. asha dzatiwanira. The grace is now with us. Ndoposekana mweya mutsoneso ndikona vakomana mu. I laugh with the Holy Spirit. Imi They vafana say, imi. you boys, Vafana imi. you boys. Angopinda muchechi unonzi Then they arrived at church and said, she's okay. ngashande pauwepo. Let her walk in the presence. In the presence. Ngaoneke. Let her be Shanda. seen in working. Am I speaking to somebody? Ndikutaura here nemumwe munhu pano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akauya ndiye If she comes, anonzi kazwa Isaac anzi Rachel. Rachel. auya Rachel When she had come, Rachel, akaita simba rinoshamisa. she had the power that shot through her. Unozoti kana destiny meets with opportunity. Do you know if destiny ikasangana nemukana, Hallelujah. Unoita Amen. simba rikanzwisiki. you will get the power that you can't understand. Akashanda kushanda mwana wewanhu. She worked and worked, Akazi kuti atori panzvimbo. not knowing that she's Where at her the destiny place was about to change. apo magumo akanga akutoshanduka. Hallelujah. Amen. I'm speaking about special assignment. Ndikutaura nezvemabasa akasarudzika. Kana right iwe wakadai so kune demon So, rekumusha kwenyu riri If you kukunetsa. like that, if there is a demon from your homestead that is troubling you, Today we've got a deliverance service. nasi tine service yedzikinuro. There are demons Kune madhimoni that have tormented your families, akatambudza mhuri dzenyu maybe for generations. kuda kwemagenerations. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And to you, Kwauri, all what you might want is deliverance from these demons. zvese zvaunogona kuda idzikinuro kubva kumadhimoni aya. But do you know Asi unoziva here that beyond your demons, kuti kupfuura madhimoni aya, above your demons, pamusoro pemadhimoni aya, there are demons, there are spirits that kune control those spirits. mweya inokontrola mweya iyoyo. Who is assigned to those? Ndiani akapiwa basa reiwayo? Mademoni. Demons. Unoziva kuti You kuti know. iwewe uye uzogara mukwekwe kuno So that I come and live in Kwekwe. kune agreement inoitwa There is an agreement that is made. in the demonic hierarchy. Matare madhimoni. Nyaya inotangira
mumweya isachapinda panyama. The issue starts in the spirit before it gets into the flesh. Kutenderwa muguta. Being allowed in the city, Unova kutanga wane authorization in the spiritual realm. you must first have the authority munyika imweya. Madimoni otenderana, madimoni ovumirana When the demon anokwanisa kuzogara kukwekwe. agree that if maitiro get into edu Kwekwe, we will not disturb the way that we do things here in Kwekwe. ototendera ogara. And you are allowed to stay. Zvatangira mumweya. She started in the spirit. And now I'm speaking on the issue Zvino ndikutaura panyaya in the kingdom of darkness. muumambo hwerima. And in the kingdom of God, Muumambo hwaMwari it's the same story. inyaya imwe chete. Kuudzwa Being brought from one place to another. kubva pane imwe nzvimbo chienda pane There imwe. is a spiritual Kune zvinhu zvepamweya. spiritual protocols that are observed. Kune matsare pamweya anotariswa. Do you know? Unoziva here? Ukaenda panzvimbo usingatenderwi iwe If you utwe. go to a place that you are not allowed to go, Even if you are a child of God, kunyange uri mwana waMwari, God will make sure that you know that you're not allowed to go there. Mwari anokuonesa kuti haubvumidzwe kuenda ipapo. It's not, I've heard people get it wrong that way. Ndakanzwa vanhu vachitadza, Quoting scripture that vanhu vachitora God magwaro. said, hey, according to Kuti- Joshua when he stepped Joshua upon the land, paakakotsika are you panzvimbo. Joshua? Uri Joshua here? Are you Joshua? Uri Joshua here? Because the moment you claim Kuti paunongotora grace upon a man that God used, dziri pamusoro pemurume anoshandiswa you naMwari, must be in a position unofanira kunge uri panzvimbo to have a character, kuve a neunhu, nature like him. mamiriro ekuita seiye. Joshua Joshua saved waishanda, Moses waishandira Mozisi whole life. upenyu hwake hwese. Who have you saved your whole life? Iwe washumira ani upenyu hwako hwese? Joshua For 40 days and 40 nights kwemazuva 14 nemazuva was down on the mountain. ari pasi And pegomo, Moses was upon the mountain. ari pamusoro pegomo. He refused to go back, Wakaramba kudzokera, join others unosangana nevamwe in the city. muguta. Akati munhu waMwari kana ari kuini ndoramba ndiri pano And he andiende. said, men of God, if he's still up there, I will not go anywhere, I will remain here. Vangani How many vanoti isu tinomira, say that we will stand? tinomira, We will stand. tinomira. We will stand. Munhu waMwari, When the men of God, let me tell you something. ndikandikuudzira chimwe chinhu, For 40 days and 40 nights, kwemazuva 40 neusiku 40, Joshua did not have communication with Moses. Joshua haana kumbotaura naMozisi. Kwakusina cell phone. There was no cell phone. Nekuti munhu waMwari muri right. He said, men of God, are you still okay? Ko munhu waMwari hamuna kungoti hai. The men of God, you have not yet said hi. Munhu waMwari matiranga vanhu varikangana here. Men of God, have you forgotten about me? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kwakusina WhatsApp, kwakusina chi. There was no WhatsApp, there was no nothing. Imagine for 40 days. Kwemazuva 40, Munhu waMwari angoti zi. and the men of God is just quiet. Kana mubvunza kuti zviri sei? And you have not asked you, how are you? Wapinda pakaoma. You've entered into a difficult situation. Munhu waMwari otoposta hako muzivisa vanhu ozonzi for sure vari kuziva. And so that some Munhu waMwari oregera kufonera kuti ko ndanzwa kuti uri kurwara. and the man of God doesn't call you that I heard that you are sick. Oramba akati zi. And he continued Opinda to say that. muchallenge iwe munhu waMwari oramba akanyarara. And you get into a way of things and the man of God remains quiet. Andikuwame ndo reason yekutoti haiwa Some of you munhu is the reason that if the dambudziko man of rangu hasi God kuriona. cannot see my problem. Dambudziko rangu vakanyarara shuwa ini ndakataudza tipi Why is he quiet when I told the Pastor TP? Mate I told Pastor Mate. kana muprofita nenyaya yake And anokotaura the man of nezvazvo. God did not even prophesy or even speak about it. Pana kurinzwa here Is pasi. there anyone hearing me? To some it's reason enough to go back to the others. Kune vamwe chikonzero chekuti vadzokere kune vamwe. But Joshua akaramba akati ipa. But Joshua remained there. Joshua is the one Joshua ndiye
anoudzwa naMoses kuti who aiwa was told by Moses that no, enda unotungamira mauto and go and attack on the physical ground go and face the attack enemy. and anotarisa muvengi. And the other two Vamwe vaviri, akakwira nawo pagomo, he went up with them in the mountain. ndo vakasimudza maoko aMoses. They were the ones that lifted the hands of Moses Joshua echirwa pasi, when Joshua was fighting. and yet Joshua haana kumbira kuti ko ini ndazosara sei kuapa But enda Joshua did not say, why was I left out with those that went up? kune vanoda ma special cases kauti There are isikushumira some apa. that want a special grace to save. But Joshua never selected. As Joshua anambosarudza, He never selected. He anambosarudza. was humble to a point Akazvibata kusvika panzvimbo of obeying Moses to death. yekuteerera Mozisi kusvika pakufa. That's why when God, Ndosaka apo Mwari paakamusarudza He gave him a grace. akamupa nyasha. And in my opinion, I believe it was Nemaonero angu ndinotenda kuti zvakanga zviri. his authority or the grace upon him was even higher than that of Moses. Basa rakatopiwa zvakane nyasha dzaive dzakanga dzisitori dzakapfuura dzaMozisi. Moses had to fight. Mozisi waifanira kurwa. Moses had to fight. Mozisi waifanira kurwa. But Joshua was told that whenever you step, put your feet. Asi Joshua paakaudzwa kuti paunongotsika netsoka yako, that country will be yours. Joshua is the man that prayed for the sun to stop. Joshua ndiye murume akanamatira zuva kuti rimire. And now, because of that, Zvino nekuda kwaizvozvo, because of that, nekuda kwaizvozvo he was given the grace wakapiwa nyasha and that anointing to operate with. nekuzodza ikoko kuti ashande nako. So it's not an issue, Saka izi nyaya, hallelujah, amen, of remaining and doing general things for God yekuramba uchiita zvinhu zvakajairika and zvaMwari expecting a bigger blessing from God. wotarisira ropafadzo yakakura kubva kuna Mwari. You have to know that there are bigger things. Unofanira kuziva kuti pane zvimwe zvinhu zvakakura. And sometimes it's not bigger things. Zvimwe dzenguva hazvisi It zvikuru. is actually doing what God wants to be done there and there, Kuita zvinhu izvo Mwari zvaanoda kuti zviitwe ipapo ipapo, which no one is doing. zvisina umwe munhu ari kuita. Wambozvibvunza kuti zvingani zvisingaitwe nevanhu vese. Like, what is it that everyone can Sandikaita do ini. that I can do? Ndo pane key papa. This is where the key is. Ukaita zvinoitwa nevanhu vese, If you do what everyone does, you'll get zvinowanikwa nevanhu vese. get what everyone gets. Ende imvura, You get water, izuva, you get the sun. hallelujah. Amen. Usavhunzwa nemapurisa uchifura neface mask. Not asking by the police, not being asked by the police when you pass without a face mask. Ndozvevanhu vani, This is for everyone. vanhu vese, It's for everyone. hallelujah. Amen. It's not, some of you when Vamwe I'm saying venyu, like this, your kana mind taura seizvi, going pfungwa dzenyu dzikuenda far away. kure. You have to understand the heartbeat of God. Unofanira kunzwisisa To know what God hana wants to yaMwari. be done there and Unoziva when you izvo align Mwari yourself to zvada kuti that, zviitwe ipapo paunozviisa mutsetse neizvozvo, you'll be doing a special assignment. wakuita basa rakasarudzika. The Bible says in the house of God Bhaibheri rinoti muimba yaMwari there are vessels of honor kune midziyo yakasarudzika and vessels of dishonor. nemidziyo isina kusarudzika. You know, when I study the word, I always want to take Pandotsvaga mushoko ndinoda kutora a second glance and research nditora rimwe ziso ndotsvaga and ask the Spirit of God why. ndobvunza mweya mutsvene kuti sei, Why is in the house of God? Why is it in the house of God? seiko muimba yaMwari It's black and white. It's honor and muine dishonor. vakasarudzika neasina kusarudzika. So which means everyone in the house of God is Zvinoreva kuti muimba yaMwari a vessel is honorable. asi munhu wese ari muimba, Everyone in the house of God kuti munhu wese ari muimba yaMwari who is not a vessel of dishonor is a vessel of honor. asiri mudziyo usina kusarudzika, mudziyo wakasarudzika. And the Spirit of God said to me,
mweya wamwari akati kwandiri, have you been into your kitchen? wambopinda here mukicheni yako? Can you count the vessels that are honorable? Unogona here kuverenga midziyo yakasarudzika? Which are the vessels that you honor? Midziyo yaunoona kuti iyi yakasarudzika Mukitchen mako mumamako. in your kitchen. Nozo ndakashaya kuti ndonongedza pasi. I failed to find which one to pick. Ngati cup iyi ndoishandisa, plate I ndoishandisa. say I use this cup, I use this plate. Saka ndikati saka kana zvese ndichizvishandisa. So if I'm using all of these Are things, they honorable? ese yakasarudzika here? Chikoropo chiri honorable. Is a more yakasarudzika here? And now I got to understand that when he was speaking of Zvino honor, it ndakasvika wasn't pakunzwisisa kuti paitaura nezvekusarudzika zvakanga zvisiri about the person. nezvemunhu, It wasn't about the vessel, zvanga zvisiri nezvemudziyo, but it was about the service that it offers. akanga riri basa razvinoita. Am I talking to somebody here? Kutaura here nemumwe munhu Am pano, I speaking to somebody here? kutaura here nemumwe munhu pano. And aside that, Pasati paizvozvo, pane zvimwe zvinhu zviri mukitchen zvisina nebasa. there are some things that are in the kitchen that don't matter. But nekuti But tinofunga kuti because zvine basa we think that it is useful, we put it there. kumba kwenyu munoshandisa mapleti mangani kupakura chikafu? How many plates do you use in your kitchen to dish your food? Ndokana ndichiseka ndichitaura nemudzimai wangu ka I always laugh when I'm speaking to my wife, ko and I say, kumba tiri vangani, how many are we at home? but masaga nemasaga mapleti But I see these many plates. What are they for? vaenzi vakawanda vakasvika panhamba yemapleti ari kumba Even if we here. have many visitors, will they reach the number of these plates? And my wife will tell me, you never know. Vandiudza kuti hauzozivi. Vanogona kuuya vakasvika namba iyoyo tikazoshaya mapleti. Yes, They might reach that number, but we fail to find the plates. that's a good reason. Chikonzero chakanaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But vanotoziva pleti yangu yandotofarira, But she knows the plates that I want. and anotoishandisa iyo every time. Why? Because She uses that one every time. when she uses it, she knows that it is somehow in the Nekuti anoishandisa that I want it. ndotobvunza kuti ko pleti ausikuona pleti I'll ask asamura kuti that I'm pakurira not here. seeing my plate. Did you not dish for me? Am I speaking to somebody here? Taura here nemumwe munhu pano. Is somebody getting something here? Pane ari kuwana chinhu here pano. So now there are things Saka zvino pane zvinhu that we can do zvaunogona kuita to make us vessels of honor. kuti tive midziyo What yakasarudzika. we do makes you an honorable vessel, Zvaunoita zvinokuita mudziyo wakasarudzika, not who you are. kwete zvauri, What you do. zvaunoita. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Every tree is judged by its fruit. Muti wese unotongwa nezvibereko zvavo. Kuti yese iri green, Because all of them are green. yese inobudisa mashizha. All have leaves. But with the fruit now Asi zvibereko zvino differentiates everything. zvinosiyanisa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So now when you're serving Saka zvino kana uchishanda under a covering, pasi pechifukidziro, you have to know unofanira kuziva that it is the special assignment ibasa rakasarudzika that brings honor. zvinounza kusarudzika. As I close, I want to say this. Ndichivhara ndoda kutaura izvi. My calling Kudaniwa kwangu is beyond your demons. kunopfuura madhimoni enyu. But now hauzizivi izvozvo. But you don't know this. What God has sent me out. No, you know, Mwari zvaakandibuditsira kunze, zvakuita kunge song kuvanhu. it seems like a song to people. Everyone, ukangomvunzwa wakadaidzwa When we say, if you I am called. were you called by God and say that I am called, I'm a prophet unto nations. ndiri muprofita kunyika. I need Amen.
Ask every man of God there, I will tell you, I've been sent to preach to all nations. Anyone can say that, you can say that. But the work that you do, the assignment that you do, determines your calling. Now, because there is a system of worship that you people have received. Those that have got callings, that have got special callings, are not supposed to go against what has already been set in place. Ishe Jesu chaiyo akatongobvunzwa nemadisciples tasangana nevanhu vanga vachiparidza pamusoro pako iwe nezvako speaking about you. tovamisa here nekuti Do we stop them because we are with us? vakaramba kutitevera. They refuse to follow us. Jesu akati aiwa, Jesus said no, let them preach. Vanoparidza about me vari right, Those that preach about this, they are right. against me. But the disciples wanted to stop them because they did not join them. And Jesus acknowledged their assignment. Hallelujah. Amen. And now hear me, church. Having that assignment is determined by what you do. And when we stand to preach to you like this, this is not the end of my assignment. But there are some that their assignment ends on the pulpit. They are there. But in any negative, all right, and the one if I say I don't preach to you, all of you, you say, what kind of pastor are you? It's difficult for me to introduce and say, where do you work? And I say, I'm a prophet. If I tell him that I'm a prophet, it's difficult. You don't the pastor. I say I'm a pastor. Hallelujah. Amen. Because the prophet Because if I tell him I'm a prophet, he will not understand what a prophet is. Hallelujah. Amen. There are assignments that are given to people in the back, without being known by everyone else. No more special assignments. These are the special assignments. If you read in the word of God, where anyone was anointed, he was removed from where people was, and he said, kneel down here, I'm now anointing you. From right now, go and kill Jezebel. Go and kill Jezebel. It was not called when people were there. Because it was a special assignment. But when he went out from people, I don't know it a normal assignment as everyone else. It seemed like he was doing Basaraga Jairika. Am I talking to somebody here? Amen. Hallelujah. Amen. But now when you are speaking of an assignment that is it is not done usually where people are. Hallelujah. Amen. What am I saying? What am I trying to say? I am saying beyond laying hands upon you here, my assignment is not only making a demon manifest here. I go further and I follow it. This is my job to follow it, not just chasing it from here. I know the demons by their nature. I know them by their color. I know where they stay. I know how they move. I know how they do.
It is my work. This is my work. And when I'm saying I've been assigned to deliver souls and Kana ndichiti ndakapuwa basa rekudzikinura nyika nemweya. I know how to deliver a soul. Ndinozati ndinodzikinura semweya. Deliverance of a soul. Kudzikinura mweya. Akusi kubudisa demon out. It is not chasing out the spirit from It's here. called manifesting. Kumanifest. Kutekenyedza demon ribude. It is manifesting so that you see, so that you may believe. Kuna mademoni asingatobudi. There are demons that don't come out, asi aripo, but they will be there. Mademoni anotonga. There are demons that rule. Eneka pakutonga kwavo, when they rule, zvinovanyadzisa kubuda. It is shameful for them to come out. Hallelujah. Amen. Ukanzwa mweya uchitaura kuti demon isara kuti ndiri queen of the coast. If you hear a demon saying I'm the queen of the coast, riri kunyepa representative. it is lying. It is a representative. Ndi counselor. It's a counselor. Wekumbizo. It's a Mbizo counselor. Angopuwa 2 minutes pamwe kuti ambofura nekupi. Who has been given just 2 minutes to pass. I know it is government yacho. We say we are the government. Aniti. Amen. Hallelujah. Amen. But chokwadi chiripo. But the real truth, Queen of the coast hambobudikiri. the queen of the coast will not just come out. Kune vanomumirira. There are those that represent him. And vanoti tatumwa, just as we say, we stand in the name, we come in the name of Jesus. We come in the name of the Queen of the coast. The queen of the coast. Those are the ones who have been sent for. Church inofara pana bataita display Church is when we have displayed the demons. And we say that God has been moving. Then from here, ndo panotanga basa redu. That is when our work starts. Ndo pane assignment yacho. That is where the assignment is. Kosi ndikagona apa. If I am able to do it here, ndikaribudisa demoni if apa, I command it out here, ndisina kudaidzwa kuzoriteverera, without being called to follow it, ndoita mwana wa Sceva. I will become a son of the sons of Sceva. Am I talking to somebody here? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And if there are such assignments Kana kwina mabasa kadai in the kingdom of God, mu mambo wa Mwari, this is what God is daily pushing. ndizvo Mwari zuva nezuva zvaari kusunda zvaari kuona kuti That these assignments have to be fulfilled. kuti mabasa aya azadzikiswa. That's why Mwari anogona kushandisa chero munhu asinganzwisiki Ndosaka God may use even someone you can't understand to fulfill a special assignment. kuti azadzise basa rakajairi risina ujairi. Nokuti vana vaMwari, vanhu vari muchechi vacho vari kuti Because the children of God, they are saying muchechi that pavo. the work ends here in church. Am I talking to somebody here? Ndikutaura here nemwe munhu pano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Elijah ari kusango. When Elijah was in the wilderness, aifidwa nechi? who fed him? Nemakungu anditi ndichi? Ravens. Anditi? Amen. Kokusina vanhu? Were there no people? Kokusina vanhu? Were there no people? Kokusina maprophets here? Were there no prophets? Kokusina varanda vaMwari here? Were there no servants of God? Kokusina vatendi here? Were there no believers? Auya Elisha ataura kuti hakuna mvura ichanaya pano. When Elijah had come and said there's no rain, inini ndichiramba panguva iyo ndopa ndoiti okay. Ataura rekatione if I'm zvatoitika rekati atsvagei murume uyu let me look for this Mwari man. azviitirei zvakaitei. What has it done? Why has it done this? And what can we do? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But none. Asapana. Zvakazotora munhu waMwari after 3.5 years. It took the men of God makore matatu when there's no one, when no one had asked to pray again. kuti anamate zvakare. And the message
for why God allowed that to happen was never maridzo yekuti Mwari akazvitendererei kuti zviitike. no one knew. Hapana akamboburudzwa. It is now a reason for that. A testimony that he prayed and this happened, but pakanga paine chikonzero. Dzimwe nguva Mwari anotendera zvimwe zvinhu echiita kutrika kuona vane mwoyo wokutsvaka sometimes God does some things nemwoyo waMwari trigger some things to try and see those who want to do what is in his heart. And kana vashaya we miss the whole message. When he has failed to find them, choraskirwa nemaridzo yacho yese. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If we grow kana tikakura to the point where we align ourselves, we seek panzvimbo yekuti tapinda mumutsetse to align ourselves to the special assignments of God. Totsvaga kuti tipinde mumutsetse nemabasa akasarudzika Mwari. We separate ourselves, we elevate ourselves tosiyanisa tosimudza to a place where God can reward us better. togona kuenda panzvimbo yekuti Mwari anogona kupa zviri nani. Mwari anogona kutiropafadza zviri nani. Hallelujah. Amen. As a ministry, seushumiri, as LCDM, LCDM, with this grace that we have, nenyasha idzi dzatinadzo, our assignment is big. Basa redu rakakura. Our assignments basa redu are beyond worshiping, anopfuura kumunamata, are beyond praising God. anopfuura kumurumbidza. We go beyond that. Tinopfuura izvozvo. Hallelujah. Amen. That's why ndosaka some of you don't understand. vamwe venyu munzwisise. Previously you hear me saying kumashure maindidzwa we want nchiti to raise an altar. toda kusumudza areta. We want to raise an altar. toda kusumudza areta. Let's do this. We want to ngatiite raise an izvi. altar. toda kusumudza areta. Go to seventh day. enda ku7th day. Have you ever heard them say about that? makambovanzwa chitaura nezveizvozvo. Go to Roman Catholic. nekumaroma. Have you ever heard them speak about that? makambovanzwa chitaura nezveizvozvo. Go to Anglican. nekuanglican. Have you ever heard them speak about that? makambovanzwa chitaura nezveizvozvo. Go to all others. Those that are closer to us, those that carry even the prophetic mandate. avo vanotoriwo nebasa rechiprofita. Mostly when they say raise an altar, it's for your benefit. pavanotaura kusumudza areta zvinoita kuti ubatsirwe iwewe. But it's not for an assignment asi hazvisi zvebasa that God will have given. yekuti Mwari apa. I don't know why I'm telling you this, handizivi kuti sei ndiri kukuudza izvi, but I want you to mature. asi ndoda kuti mukure. The more you see yourself in this perspective, paunotanga kuzviona necherechi, the better you can receive the burden for this vision. ndo pazvinoita nani, zvinoita nyore kuti ugamuchire basa reushumiri uno. 2000 gore ra2000 up to 2002, kusvika 2002 God took me to all the places in Zimbabwe. Mwari akanditora kandiendesa kunzvimbo dzese dziri All the muZimbabwe. places in Zimbabwe where there are altars that reign, that control this nation. pane maareta anotonga nyika ino. And I had first-hand experience ndakave nekusangana of the spirits that reign, that control. kwemweya inotonga. And God was telling me that this is what you are going to be fighting against. Mwari aindiudza kuti izvi ndizvo zvamuda kurwisa. This is the enemy that I'm presenting uyu for you. ndiye muvengi wandiri kukuisira pamberi pako. I had those experiences. ndakave nekusangana kwakadaro. And now that's why you hear me speaking of altars. ndopamunonzwa ndichitaura nezvemaareta. It's because I had encounters with altars. inyaya yekuti ndakambosangana nawo maareta. And no man of God can tell you of an altar and yet does not know what an altar is. hapana munhu wamwari anogona kukuudza nezveareta iye asingazive kuti areta chii In its true essence. chokwadi chazvo. Hallelujah. Amen. I have walked from 2000 to this present day. ndakafamba kubva muna 2000 kusvika pazuva ranhasi. I have experienced the hand of God ndakasangana neruoko rwamwari in a manner nenzira that cannot be explained, but zvisingagone kutaurika. a person who doesn't understand kune munhu special assignment. asinganzwisisi mabasa akasarudzika.
vatakafamba navo from the onset. If you ask even my wife from day one, Mukavunza mama those we walked with from the start. the key signature of the presence of the Holy Spirit was unlocking the heavens, making rain come down. Kuita uti denga kuna Pese pandoye, pese everywhere. tichini tikangosvika panzvimbo. If we arrive at a place, We have a crusade, we have a what? join a crusade. In the physical we have got a crusade. In the lesser assignment we have a crusade. Tine crusades. Babasa show. But in that tomorrow, But when I have been sent Lord, shift. kwenda kuno visa no shandura. Mweya iri kutonga nzvimbo. Spirits that are ruling the place. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And all this Je says to a common man was kune munhu akajairika takaenda kunoparidza said pakadai. we went to preach at this place Mwari akafamba. and God moved. Kune vakaporeswa. There were those that were healed. But they don't know the assignment that was behind. Asi havana kuziva basa rakanga riri kumashure. Takaenda kuHwange. I went to Takaenda one. kuHarare. I went to Takaenda- Harare. I went to Bulawayo. No one knew the assignment behind. Pana aiziva basa riri kumashure. To everyone, Kune munhu wese they see failed assignments, vanoona mabasa akatadziwa. and yet they were Asi paive hidden special assignments that were fulfilled. nemabasa akasarudzika akazadzikiswa. Am I speaking to somebody here? Kutaura here nemwe munhu pano. Hallelujah. Amen. And I cannot go and announce kuti aiwa Handigoni kuenda kunotaura dhimoni kuti rekuHwange ndini ndakarigadzirisa. the demon in Hwange I fixed it. I can't do that Handigoni kuzviita because the moment I do that, nekuti ndikangozviita you izvozvo will never understand it. hamumbozvinzwisise. Funza kuti kupi? Say where, how, Hatina kuri kuona one. why did we not see Notikuona it? kuri kuona richibuda muchechi apa. Because you want to see it here, manifest here in church. And Satan anoziva izvo nokuti And the devil knows ndozvamunoda this. kuona. Because this is what you want to see. Okurongerai chaizvo munhu ouya kuti He will plan somebody who ndini comes nehanda. and say, I am Nehanda. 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 Do you know? Do you know? Nehanda. Nehanda. Ndini chaminuka ndabuda pano ndini. My Chabinuka that have come here. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So there are special assignments that Saka God kune mabasa has akasarudzika called ayo. us Mwari akatidana to push forward. kuti tisundire mberi. And it is those that make us be Ndiwo blessed. anoita kuti tiropafadzwe. Hallelujah. Amen. Can we stand in the presence of Simuke God? muuvepo waMwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We want to pray. Toda kunamata. I want you to pray and say, God, help me. Ndoda kuti unamata kuti Mwari ndibatsire. I don't want to be Handidi an individual that only fulfills your kuve general munhu assignment. anongozadzisa basa rakajairika. Father, Aba I want to do. ndinoda kuita. I want to get to know Ndoda kusvika pakuziva the special assignments. mabasa akasarudzika. So that I can fulfill Kuti ndigone kuzadzisa what is in your heart, zviri mumwoyo menyu. the desires of your heart. Zvido zvemwoyo wenyu. Raise your hands in the presence of God. Simudza maoko ako muuvepo waMwari. Begin to pray. Tanga kunamata. Begin to pray. Father, in the name of Jesus. Begin to pray. Lord, your Begin to special pray. Begin to pray. Begin to pray. assignment, your Begin to special pray. assignment. Pakara Help me hasa to know sotebaya. your special assignment. Halaraka Give me sate. revelation Open your eyes. in the name of Jesus. Holy Spirit. Eyes, open our spirit, Open our eyes. open our understanding, Lord. Malarabako And sotebaya. help us to see the name of Jesus. Kasabasatabaha. Lebre pokoso. Mauraba kerebe sante. Santa narabaka sata. Shataraba Brada sante beheya.
Shatabaka Santaya. Our Lord help us. Oh my God, oh my God, oh my God. Open your mouth, somebody, and pray. Open your mouth and pray. Open your mouth.